Varume woye ndini meni yekita saka ndife. Meni yetafe meni yekita saka nditye. Nyangwe mkauya muri fofo munenge muri timu yemadofo. Kuno munorowa mangofo naMwari atitye. Nokukwazisai zita rangu ndinoitwa Apostle Ziggie Humphrey, ndo zita rekuberekwa. Uye ndiri muimbi wegospel, wenziyo dzegospel music. Ndinozikanwa nezita rekuti Ziggie the Crusader energetic. Ziggie the Crusader akazvarirwa kuZumba, akakurira kuZumba, akazoya muHarare. Ziggie the Crusader muimbi wegospel music. Gospel music yandinoita, I understand and I believe kuti chinonzi gospel music, it's not about the instruments aridzwa, but it's about the message. So you find kuti music, gospel music yandinoita music yekuti unaiwana iri kurumba, unaiwana iri kujitu, unaiwana iri kusungura. Saka ndikuti nini gospel music yangu ndinoimba ndichiparidza zvinhu zviri kuitika munyika, zvinhu zvinotaurwa naMwari nezvinhu zvakaitwa naMwari. Nedzimweni dzenguva ndinoratidzwa song kunyangwe ndakarara, ndobva ndamuka ndichiziva song kuti song iyi inonzi zvakati. Ndakatanga kuimba 2018, first album rangu rainzi ananimenyera pankondo. 2019 ndobva ndaita rainzi ngativhinile Yesu, pane song inonzi main actor yakarira chaizvo chaizvo ikanetsa, vamwe nofunga makamboiona. Then ndobva ndazoita 2023 album rainzi Jesu wavhura hombe, ndobva ndazoita album rainzi pfungwa dzako last year. So this is Ziggie the Crusader for you. Chakanituma kuti ndiite music mu life mangu, ndiri munhu ndakazvarwa ndine chipo chekuimba, asi ndazvarwa ndine chipo chekuimba ndakaziva kuti chipo chakabva kuna Mwari. Ndosaka ndakazosarudza kuti ndimbe gospel music, kuti chipo changu chandakapiwa naMwari chinge chichishanda asiwo chichibatsira vanhu kudzosera kuna Mwari zvakare. Ndizvo zvakandiita kuti ndizoimba gospel music. Chandinoda kukurudzira, let me say something very important. Ndine song yandakaita inonzi zvine mubayiro. Ukazoiwana song iyo ukaiteerera, inotaura ichiti kunamata Mwari hakubenefite Mwari asi kuti kunotobenefita iwe, naiko kutya Mwari. Ndaimba inini ndichiti inini kunamata Mwari kunonakira iwewe, hakuna kunobenefita iwewe. Haisi nawo yekuti ndinozongoti ndotya kuenda kugehena asi ndinoda kuenda kudenga. For example, ukanzwa shoko raMwari richiti usaita upombwe, usaita sei, zvarikwedza rinotokuchengeta pakuti dzimwe nguva unozopondwa kana kuti dzimwe nguva unozobatwa nezvirwere. Ukanzwa shoko raMwari richiti usabe, riri kukuchengetedza kuti usazopinda mujeri. Ukanzwa shoko raMwari richiti teerera vabereki, riri kuchengetedza iwewe. Inini right now I'm here, but I can tell you kuti ndakararama upenyu hwangu hwese neujaya hwangu nekusvika panapa ndisina kumboita kumbobvira ndaabuse madrugs, but I'm still living my life. Ndiri kufara, ndiri kurarama. So message yangu ndiri kuti kurarama zvakanaka nekutya Mwari uye nekuzvidzinga kubva kumadrugs, still unorarama life yako yakanaka ine mufaro. Thank you. For 2026 tine album launch yatinayo. Ndinowanzoita launch yangu pa birthday rangu, pandino celebrate a birthday ndo pandinobva ndaita launch yealbum or yesingle. But this year takakugadzirirai album. It's a 6-track album inonzi iyo manje hameno handidi pressure. That's the title of the album. Hashtag manje hameno handidi pressure ndo the title of the album. Saka takakurongerai 1 March tinenge tichilauncha that album iroro. Shoko randinosiyira vechidiki nderekuti musazvipe stress uye usanakirwe nezvinhu zvinokukanganisa. Ngatiteererei vanhu vese, ngatiteererei vakuru vedu venyika chaivo, mutungamiri wedu president chaivo vari kutaura vachiti ngatisiyei madrugs, tishande tive nefocus paupenyu hwedu nezvinhu zvatinoita. President vedu
Dr. Idi Munangagwa vari kukurudzira inzwa baba venyika naamai vedu vari kukurudzira kuti ngatisiyei, ndisu future yemangwana yeZimbabwe. Saka ngatisiyei madrugs. Ndokurudziro yangu kune vechidiki vakaita seni. Ndatenda.